what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Baba makati Aiwa ndofara mpara wemi. Ndinofara ndichirise chando chegwerichi. Aiwa chando kuno ndo magarira acho. Chinoita nemazuva. Atitika. Chomboti kana kukati moti kuzuva rauya sei nasi. Munoti zuva rauya sei nasi. Isu katakatoya tichita hamuna August munotofunga kwakutopisa. Manje zvakavhiringidzana nemazuva matatu mana iwaya. Anditika. Aiwa ndinotenda baba. Muchiona ndauya kudai. Ngati regai timbogara pasi negamba iri ritisiro nhoroondo yaro nemafambira arakaita nekuti isusu kana taakutaura tinozotaura nepasipo saka tataiwa regai gamba ritese ritipe ripoti nemafambiro arakaita se arakaita nekudaro baba regai titange nekuziva kuti kumusha ndekupi uye tichitarisa mumhuri yekwenyu imimi yakamira sei. Inini kumusha kwangu ndinobva kupadotito mubhuku rekwa Chigango. Ininiwo zvekare ndini Chigango wacho. Okay. Ndakuzivawo. Saka muri pasi pamambo dotito? Tiri pasi pamambo dotito. Aiwa ndinotenda. Zvakanaka. Saka tichitasa mhuri yekwenyu mimi yababa venyu, zita rababa nevamwe vari mumhuri menyu uye zvakare negore ramakazvarwa imini. Ini baba vangu vanonzi Size. Asi mhuri yangu yakararama muchipostori chekwa Johani Marangi. Okay. Ndoma yakararama. Saka baba vangu vanga vaine barika. Yeah. Mai vangu vari vechipiri. Tichirarama imomo. Handichazivi kuti vaidirei kuti vave vanopinda munguva yekuve muculture yechipostori. Asi inini zvaindinakidza nokuti ndaberekerwa imomo. Kusvikirira nyaya dzechikoro zvese taive tiri munyaya dzekwa Johani Marangi. Ini nenguva iyoyo pakuzokura kwandakaita ndakangoita sekuti ndakaberekwa ndiri munhu aifarira zvekupinda nevamwe munyaya dzemitambo nekuimba chero kupostori yekwa Johani Marangi. Ndandichingoti postori ndeyekwa Johani Marangi. Ndaive munhu ainakidza kunakirwa nevanhu, vanhu vachinakirwa neni. Kana tasvika munyaya dzemusic ndaitove ndiri muvhangeri ndisati ndaroora. Ndaive muimbi uye ndiri
vhangeri aiparidza shoko rekuti vanhu vave vanotendeuka nekuve vanotevedza gwara rekupostori yekwedu yekwaJohani Marange. Handizivi kuti chii chaizovepo chete. Ndaitove munhu ainge achitomakiridzwa nevamwe muchechi imomo vachida kuti inini ndiroore kwavo. Ende zvanga zvisingatore nguva kana kuri kwaJohani Marange kuti uri kuda kuroora. Asi hazvina kuita. Ndakazvitadza. Kana kuti ndakazvitadziswa. Baba vangu vanga vatosvikawo panguva yekuti kunyangwe ndanga ndichiri mudiki, asi vanga vasvika panguva yekuti aiwa ndaona nhamo nevanhu vari kukumbira kwandiri kuti dai mwana wenyu auya aroora kwedu. Zvichibva munyaya dzekuparidza nemusic, kana ndasvika panguva yekuti ndakuita zvekuimba, newewo unonzwa kuti hazvishuwa mheno zvazvo zvakaita seya. Dai angaita mukwasha wangu mani. Dai angaita mukwasha wangu. Musikana achiti dai aita murume wangu mani. Mazviona manje. Saka zvese izvozvo ndinotove nenzvimbo dzandoziva kuti kana ndikasvika kumusha ndoti apa ndanzi ndiite mukwasha wepapa. Apa ndanzi ndiite mukwasha wepapa. Saka handina chandakakwanisa kuita. Ndaitotengerwa kana grocery rekuti chienda naro unosvika unopa vepamusha uyu. Tosvikawo paya. Ndaizozviziva mashure kuti onai vari kuitira kuti inini ndipindirane nevanhu ava. So zvese izvozvo hazvina kuita. Panga paita nyaya dzinokwana kuita 3 kana kuti 2 ndiri pazero randandinaro iri. Ndanga ndatosangana kare nemakomrades. Baba vangu vaisada zvekuti inini ndiende kuhondo. Because vaiziva kuti kunoita sei? Kunofiwa. Ndikapedzisira ende vaindida kuti ndigare pamba nekuti paiitwa basa, paishandwa, tairi madonje nechibage. Ende tairima kwete zvekutamba. Pamba pedu, handisida kutaura vamwe vanhu kune dzimwe nzvimbo. Taive nebaba vangu pamba pedu kana kuti pamusha pedu, nokuti kana ndikaramba ndichiti pamba pedu panoita sepane kakommunity kevanhu vashoma shoma. Pamusha pedu, pamusha wedu. Iye nhasi pane mabhuku 3 kana kuti 2 nechikonzero chekuwanda kwemhuri yepamusha pedu. Ende musha wedu kana tichiutarisa unotaridza sekuti inzvimbo inotongwa naShe. Nekuti nzvimbo iyi yakakurisa. Ini ndichitangana nenyaya dzekuti ndakuda kuenda kuhondo. Baba vangu vanga vasingazvizive, asi semunhu ndaitendererawo nevamwe vakomana. Ndipo vakazonzwa manje kuti budhi vakasvika kuno
Nokuti kumusha kwe hanzvadzi yangu hombe ndo nzvimbo dzaisvikira makomrades. Ndikati ndotoenda chete. Kuva nenguva iyoyo baba wakati zvinondoita sei nemunhu uyu. Ina handidi kuti aende kuhondo, ndisati ndada kuti aroore, asi inini ndakazosimba nenyaya dzekuti ndoda kuenda kuhondo. Inofanira kuve iri 1972. Wakati munhu uyu beta kuti ndichimutsvagira kune vakoma vake kwaanoenda apinde basa. Kana aikoko zvinenge zvavharana. Vandatorwa ndini enda kuHarare, unosvikoona mukoma wako ari ikoko. Uku ndatengerwawo sutu chiiso semunhu ndaiita zvemumunda vachiti washanda. Ndichisvika kuya shuwa ndakasvikowana mukoma wangu anditambira. Handina kuzviziva kuti haana pekuita sei, pekugara. So aione kwake kwaaikwanisa kugara, but nyaya dzainetsa ndedzekuti hakuna munhu aikwanisa kutambira munhu nokuti zvanga zvisingaite. Chero wave mushandi uri chii, vainge vane system yavo yekuti unogara wega pano, hapana munhu anouya pano. Ndikabva ndazoenda kune mukoma wangu ainzi Sheki, ndiyo kwababa mudiki uyu. Ndagara paya. Uyo anga ane shungu dzake, right? Pane jurawo pamba paigara painga achishandira mukomana wangu. Saka wanditi right, iwewe kuseni unobuda nepapa, wabuda udzoka wouya ugedhi, wodi uite sei uri kutanga kupinda. Kanjani kusvika ihama yangu iyi ndihayauya kuzondiona. Murungu haana problem nazvo. Ende panext door pane shamwari yake, iyo yaibvumidzwa kuti hama dzake dzouya. Ndopandaisvika ndozogarawo ndomira. Ende vaiita zviya zvekumwa doro zvinova zvandandisingapindirane nazvo inini. Simwana wakwamarangi. Ndiri mwana wakwamarangi. Ende mumusoro makazara chimarangi. Vaimwa doro, shamwari dzavo dzimwe dzichiuya vachimwira ipapo, kuti inini ndipinde ndakanonoka kupinda musystem iyoyo. Wachiti right, ndikaenda kunotsvaga basa. Ndobva ndasvikowana pane imwe nzvimbo ndikanzi basa riripo pana, but ndaitsotsewa manje. Wakunditsotsa ndatorwa tiri kuita painting. Takatora mazuva akati kuti tichipenda ipapo. Taita zviya pendi inoafekta kana usina zvawakapfeka, but ndaingoshandiswa zvakadero.
kuti munhu uyu pataipenda nepataita basa redu taigara zvakanaka, chikafu muchidya tii, iwo anga asingamwi doro. Tikati hatiri kupindirana. Pamazuva ekuti tapedza kanzi mangwana unongouya patopiwa mari yedu tobva tadii, tobva tandokupawo yavo. Murume akandigumbura zvikuru. Kusvikirira ndazouya ndasvika ndaona vanhu vepamba paya takapedza kupenda zvakanaka. Zvikachinzi imi ndimi maipenda nevai vai handiti, tikati zvikachinzi mufanira kunge makajutiwa imi. Tikati kuti ndakajutiwa sei? Zvikachinzi uya akatopiwa mari akaenda uya. Ndazodzoka ndaudza mukoma wangu ndikati ndo zvakaitika. Mari akapiwa akaenda murume uya. Zvikachinzi kana ndo zvinoitika muno, usashupike zvako. Ndikati hapati zvisinei, akandidzidzisawo basa. Ndakutogonawo kuita sei? Penda. Ndagara mumwe handichamutaura mataisakurisiwa mudzimba dzevanhu. Nogona kusakurisirwa wodya sadza masikati. Watobhadhara? Unotoziva kuti ndabhadharwa zvapera. Ndiri kutaura kumusha kuti ndo zviri kuitika kunoku. Vazoti right, gadzirira ikoko. Kune mukoma wako mukuru ari kuuya achikutora. Iye zvinezvi uri kuenda kubhengeti. Ndatorwa. Auya manheru. Anditora we. Neni kubhengeti. Taenda kubhengeti. Iye anga achishanda paGMB. PaCMB. Ndikati right. Tobva taenda kubasa kuya. Tasvika. Zvikachinzi right. Basa rawaniko. Because vaiita mashift nenguva dzavo dzavaiita kuti pave nevanhu zvichienderana nekuti kotoni yavemo mumaminda. Ivo vakuzviziva kuti basa raakudi raakutanga. Kana kotoni yapera votochinja mashift avo. Vamwe vodzoserwa kumamisha, vamwe vosara vari ipapo. Saka ndo manhingi andakapinda iwayo. Ndobva ndatanga kushanda mumapuraza ari pedyo nemubhengeti. Izvi zvichiitira kuti ndimirire kutanga kuri kuita kuvhurwa kambani kuti vanhu vakupinda basa. Kusvikirira zvaita uyu mukoma ndobva andimanikidzira kuti ndipinde mushift yake uye ndive pagrupu rake repaanoshandira, achiitira kuti pandinenge ndichitadza anondigadzirisa. Ndobva ndave paya. Communication kumusha handisi kurega. Shamwari vanhu vapera kuenda kuno. Kuenda kupi? Zvino hasi kufamba kuno. Makomrades ari kutora vanhu. Ndandagara ndavhiringidzwa kwana tete kuya. Ndikati right, zvakanaka.
baba manje vatovewo musystem ndivo vari kurecruita vanhu vachienda ini nemukoma wangu ndiso vanhu vanga vati kurei zvekuti taifanira kutorwa kuenda nyaya yauya manje baba vangu vakunzi uita basa rekutora vana vevamwe uchivaendesa kupi kuhondo asi vako wakaviga ndo pandakati tasvika panguva yekuti kotoni yapera mumaminda tobva tapiwa timetable yedu kuti munozouya mazuva akati ndikati putumende yangu haina kana pandakambotarisa kuti ndoda kuwana wandinosiyira kuti pandinodzoka ndinotongotangana nekubika zvinhu zvangu ndakatakura tunhu twangu twese ndikaenda kumusha. Ndichienda kumusha ndakasvikowana baba vakagadzirirawo futi kuti kana angouya ngaende ndaona nhamo pano. Ndasvika ndabva ndaenda kwavatete vamwe vakaroorwawo pane imwe nzvimbo. Ndasvika kuye kanzi akasununguka mwana mukomana. Ndikati right, ndauya. Iwe ndiwe wega uri kutozviziva kuti ndakuenda. Uchangozonzwa kuti handisi kuonekwa. Uyu mwana wako uyu mukomana uyu wakuzomupa zita rangu anenge achinzi Paul. Saka inini kana ndikasadzoka kana kudzoka zita iroro anenge achingoshandisa chete. Asi chandiri kuziva ndechekuti ndasiya zita rangu ndapa munhu. Ndichidzoka ndichisvika kusvika chinzi saka hapana zvauri kuda here? Ndikati hapana chandoda. Baba kati communication vanayo ndo vanoziva kune makomrades nechizvese. Kanzi saka panapa takutouraya mombe timbodya. Vauraya mombe. Ndokubva mai vanzi chigadzirai liver yakuomeswa. Kukanzi right, iwe wakuenda kuhondo. Asi rega ndikuudze zvinowanikwa ikoko. Tine vana vamwe vanga vatorwa vakabva vapiwa pfuti. Vakatiza ndokubva vadzoka vakugara mugomo riri pedyo nesu. Saka vakomana ava usaite saizvozvo. Iwe kana watangana nevakomana ava inzwa nekubvuma zvavanenge vachitaura. Saka manheru anhasi vakomana vachauya vachizokutora. Ndichazoenda newe pavari pacho. Ndokubva vatora mwana wehanzvadzi yamai vangu nemumwe wataiti munin'ina pakuberekwa kwana mbuya vedu. Ndobva vauya
asi vanga vari kwavowo vega. Zvikachinzi apa ndakudi ndauraya mombe hapana chawacho, asi liver ndiyo yako, unotakurawo zvimwe. Ndikati right, mbatya dzangu dzose dziri kusara ndiri kupfeka matirauzi maviri, ndopfeka masheti maviri nebhachi zvandinofarira. Zvimwe zvese zvasara izvi. Vauya vakomana zvikachinzi right tendei. Tisvika paya patongonzwa siyo. Tikati shasha dzauya idzi ndobva tatorwa. Vakandiudza vachiti ivo chekutanga usabvume kuti iwe uzogara munomu muZimbabwe usina kutrainiwa. Chero mukaita nguva yekuti munenge muchirwira munomu, but iwewe ramba uine pfungwa dzekuziva kuti unofanira kuenda kutraining. Because kune vamwe vanhu vangava kutosvika panguva yekuti kana hazviiti utopedzisira wakutonzi komanda. Iwewe hauzvizive kuti munhu haana kutrainiwa. Koya usaende kunojairirana nenyaya dzekuti utambe nevakadzi. Izvozvo unofanira kuzviziva kuti hazvibvumidzwe ende hazviiti. Chikuru ndechekuti iwewe enda unosvika kunonzi kumugagawo, ndokunotrainiwa makomuredzi aya. Ndikati no ndazvinzwa. Tasangana nemakomuredzi takutonzana komuredzi magamazita hobo. Tazoti tiri kufamba tiri kubva kwedu kwachikango, tiri kufamba takutoenda kuno tave mudande museri megomo. Kwavari kufamba nenuku igore ripiri 1973 kutanga kwayo. Ndafamba navo tatisu svikei kwanzi toda kubikirwa sadza panapa. Ndikati tepambuya kapa. Ini ndaibva kundichiuya kwana mbuya vangu. Ndaipaziva pesa. Ende wanga watove nepfungwa dziya dzekunzi hauna munhu waunotaura naye, hapana waunoziva. Chero ukamuziva siyana naye, because ivo vanhu vacho havakwanisi kutaura nakomuredi vachimubvunza zvaanoda. Asi iwewe ndeune simba racho. Saka usaite sei, usavataudze. Ita zvauri kuita. Kana uchivabvunza wovabvunza zvinoenderana nezvawatumwa. Tapedza tabva paya ndikati ndepasekuru wangu patadya sadza. Tazoti fambei, kanzi right tasvika kubhodha kuno. Nyaya iri panapa ndeyekuti iyi road hombe yamuri kuona ndiyo yatakavhariridzwa isusu kuti tisapinde uye tikurumidze kuonekwa. Saka panapa zvatakuita ndezvekuti ane mari ane wemunyoresa apa
sesu zvedu taibva kubasa tandinayo ka ndakuisira munhu anzorosara usina chauinacho takuenda kunopa vabereki venyu mari ndokunyora mazana ndikati right mari yangu iri kuenda namai nababa Chigango. Zviripi tapedza hanzi right zvatapedza kudai ava vanhu ava vatapa mari ava ndo vakudi vakuzodzokera nayo ava vaminayo vachaenderera mberi asi takusarudza vanhu vatinoti vachaenderera mberi muchimbotenderera muri muno kana zviri zvekuzoyambuka nderimwe zuva mari atatorerwa mari yakudzokera kumusha ndokuzosara muyamo takunetsana nevarungu tave comrade chaiye wane zita wani tishirwa hondo muya manga makunzi comrade ani pavo mamwe ndichamaziva ini ndakatombonziwo gaba rinocheka asi vana gaba rinocheka variko vanga vawandisa ina zvogaba rinocheka izvo zvazviri zvimwewo izvo but mazita waingopiwa chero rawapiwa mangwana wochinja futi chainakidza ndechekuti isusu taisaziva kuti futi inouraya kana wanga uchida kuti irwe hondo ngairwiwe nevanhu vasina kutreniwa vanhu vakatreniwa vanotya because anenge akaudziwa kuti bara kuti ribve muchemba yariri rinotanga yarohwa apa kana yarohwa apa poita moto iwoyo unopisa bara iri rochibuda kubva richibuda rova padistance yakati kana richirova padistance ipapo rinopinda sei kuti ripinde munyama yemunhu zvinhu izvozvo izvo isusu tatisina kutreniwa tatisina basa nazvo kusvikirira titambe tiri muya ndokuzoti mazuva kanzi right makuenda kupi takubva mumanje matanga tichimhanyisana nevarungu takuzobva manje ndokuenda kuyambutswa kuenda mumozambique tichiyambutswa kuenda mumozambique kanzi right panapa pane yatinoti production saka production yedu hazvina chakasiyana nekumusha kwamamuri chekutanga ndechekuti tichakutrenai zvinopfuura zvamama kaita kumusha uku kuti muzive kuti pfuti ino tozokuridzisai futi patsva apa munyati inenge iripo yekuti tinzwe kuda kuti inini ndoda kudzokera futi kupi kumusha then pava izokwanisa futi ndepekuti takukupai madepartments pamunenge muchiita sei muchiita fall in
kugadhi koya vanga vaine mombe vaine magejo aidiwa kuti kurimwe tapiwa pfuti dzedu munoenda nazo kumabasa enyu ndobva ndanzi iwewe unoenda kumunda ndikati sakanaka ndobva ndataridzwa munda mombe dzangu nepane magejo angu kumunda kuya tairima nekudyara kukanzi ndiwe wakuzochengeta mombe dzako iwewe ini ndamufudzi wemombe ndana sekuru wangu ndokubva vanzi iwe unosara pano unenge uri pagadhi zvinenge zvineiwo tichisvika payapa takasvikowana paine vasungwa vasungwa ava isu hatina zvataiziva ende taisavaziva vaibvumidzwa chete kuti vachengetwe nevanhu vakatreniwa isu tiri kunzi marecruits but nditi marecruits tatirwa tese kumusha uko ikati matsotsi aya sekuru vangu vakabva vaita mweya wekuti inini zvekune izvi ndazvitadza izvi ndinzwe manheru kwakunzi pane munhu asiri kuonekwa pana ndikati inini ndiani futi munhu iyeye ndabviswa kupi kumombe kuya ukanzi iwewe nhasi ndoonoenda kujuti rakati kuzoku ndandichitoziva kuti ndichifudza mombe dzangu kana ndikaona mhembwe ndinodi ndoridza vazoona manje kuti vanga vakatora nguva kuti vazondiudza but inini wacho vakazoona kuti uye haana pfungwa dzacho dzekuti anotiza anoenda ega kumombe achidzoka ega tichinzwa futi dzichirira uko uyu kwete ndopa vakazondiudza manje vakati iwe mumwe wako uya wawakauya naye pamwe chete hatisi kumuona tiri kufungidzira kuti akatiza ndikati asi ndisekuru wangu ainzi hatati chizviziva zvedu pakatora nguva ndokubva ndazonzwa kuti akawanikwa kumusha ari kutouya nemakomuredzi ndikati no kana zvakadaro zvakanaka ndambotaura nyaya yekuti papa nevasungwa
vasungwa vaive patatira apa muhondo taisadya mazondo emombe, taisadya musoro, asi chakandishamisa ndechekuti ava vanhu ava vaidyiswa mazondo nemusoro. Ndichibvunza inini kuti ko ndaanani ava zvikachinzi vakuru, ndikati vakuru saka vasungirwei? Zvikachinzi iwe takuudza kuti vakuru, zvimwe zvese sataure nezvazvo. Oh, ndopandakutanga manje kuti ndoudziwa mazita evakuru vaive papa. Kuyeuka kwangu, vanhu vandichiri kuyeuka vaive ipapo vaive banana comrade Ndangana. Comrade Ndangana takazouya naye munomu, akazove in charge nenyaya dze ku army, kwanga kuchiitwa marecruitments evanhu vaitarisira kuti vanogona kutorwa vachienda muarmy. Saka papa neunity yaivepo aive deputy minister. Ndangana Josiah Tungamirai, uchazvipedza takawira mazita ndoita hangu ndichikanganwa, asi vanhu ivavava ndo vanga vasungwa vachinzi mune mhosva, asi mhosva idzi dzaivanetsa kutsanangura. Nguva iyi ndiyo nguva inotaurwa yaana Badza. Vanga vasungwa vakabviswa kubva kuchifombo vachinzi vaendesei kumusha. Pavaiti vaendesei kumusha, zvazvaireva manje ndezvekuti haabudirire kuenda kumusha, anotourayiwa munzira. Saka ava vanga vakatomirira kudi kuurayiwa, but vakagara nguva yakakura. Ndobva vaunzirwa makomanda vane hutsotsi nekushinga panyaya dzekugara navo. Tatina mumwe ainzi Kashiri, ndiye mumwe komanda ainge achikomanda papa nevarume ava. Ukaona mumwe munhu anobva akutsanangurira zvakanaka varume ava vakadai vakadai, totoudziwa manje kuti vakuru ava. Vamwe vacho ipapapa imemba dzeHigh Command, vamwe imemba dzeGeneral Staff.
asi mhosva dzavari kusungirwa hapana. Inyaya dzekupandukirana kwaita vakuru. Wanzwa? Yes. Ukazvitaura meno ako. Ukati uyu sekuru wangu uya ari kuuya kubva kumusha. Achisvika chinzi right, taakubva pana. Saka tiri kutakura zvinhu zvedu zvese tiri kuenda nazvo kupi? Kwatiri kuenda kunzvimbo itsva. Nyama inorema baba. Ya. Ndo yaitakuriwa nevanhu ava vataiti vasungwa ikaiswa musaga so otakura. Tiri kuchinja bhesi. Tabva paya taenda pane imwe nzvimbo yavaiti jecha. Raiva bhesi raitoshandiswa nemakamarada pamwe chete nemakomrades. Saka nyika yeMozambique yanga yave paceasefire. Tazoti tasvika pai, inini ndoenda kumombe dzangu ndonofudza mombe. Josiah Tungamirai, vanhu vakatirenewa. Vanhu vari kuchengetwa nevanhu vavakatirena. Kuti pakatambika chitsotsi kana kuti yanga iri feya. Josiah Tungamirai akabuda. Wabuda ndokuzoita ripoti kuti Josiah Tungamirai watiza. Mbotendererai mutsvage kembi yese, vanhu ndobva wabuda vachitarisani Tungamirai. Hakuna aiziva kuti haasi kuwanikwa here. Pamwe vamwe vaitomubatsira kuti chifamba wakadai kuno kwatiri isusu, chiuya kuno chiita so, kusvika abuda. Nzvimbo yese aiiziva, ngozi vanhu vaibva kuna Zambezi kuuya kunosvika pabhesi iri. Aiziva nzvimbo dzacho dzese, hapana panga asingazivi. Vaenda unomangara kupi? KuFrelimo kuti takasungwa. Ndasiya vamwe vangu pamwe vanotourayiwa kana ndakwanisa kutiza inini kudai. Sekuru wangu wasvika uko vanhu vane hasha dzekuti kune munhu atiza. Vainzi right, anouya kuno nhasi, anorara kuno kucommand center. Sekuru wangu vaunziwa paya, vari kuitwa mainterrogations, vari kuitwa sei, vari kupiswa, vakatochewa. Unongonzwa kuchema chete. Ndikati ndisekuru wangu wavo. Sekuru vanga vakatomirirwa kuti vanzwe kuti pane zvavanotaura here pamusoro kwavanga vatiza vakaenda. Vakapedzisira vaurayiwa.
vapedzisira vaurayiwa ndopavakati right vanhu uyai muite sei takure munhu ende kunoviga chero kwamarasa zvakaita sekuti hameno chakaitika kana kuti ndakanda nenyaya yekuti ndiri kurwadziwa nekufunga kuti sekuru vangu vakaurayiwa. Ndakarwara. Pane imba imwe yataiti kliniki. Imba iyoyi ndokubva ndatorwa ndobva ndaenda kunoiswa pai muya umo. Manesi achiuya achindirapa. Vachiuya vachindirapa. Manesi masikati ndokubva ndati inini ndiri muya. Manga marwara niya? Imalaria yanga yatondiningirika. Alright. Vauya vachisvika muya vozi ndane pfuti yangu yanga iri pachimubhedha changu ichocho. Ndinzwe kunze uku zviri kuitika zvasiyana nezvanga zvichiitika. Vana vakuru vangu vaya vaiti komanda vaya vanga vasungwa. Ndanani vakuru venyu vekomanda? Ndamboti kashiri kapai. Vasungwa. Vane masungiro avaiita pachimozambikeni. Vanoti zvati yapofu. Vanoti ndege yeruzhinji ukasungwa panapa handi unenge wakasungwa kudai wozotora maoko aya woisa chitanda uku kana kuti wokusunga futi ikoko hauna simba raunoita kana kuti ukatiza unoita sei. Vauya vasvika muya kakaona ndakarara futi yatorwa ndikati kuti varungu vauya. Aini namuya takaona so zvakatitorera nguva kuti tizive kuti chii chiri kuitika. Kembi yese vanhu vanga vari mukembi mubva vasungwa. Padhuze nekachinhingi kangu kachikiriniki kangu kai vaunganidzwa vaita raina. Vakuru venyu manje? Kembi yese. Kembi yese, okay. Munhu wese asungwa. Ndaya tazomiswa paya. Hands right. Nyaya yatakuda panapa ndeyekuti vakatirenewa mirayuku vasina kutirenewa mirayuku. Tapedza paya ndopakazonzi right paimbwa kukanzi right
pano pakurohwa munhu nyaya yamuri kuroverwa ndeliberalism. Makaregerera vanhu vachipanduka, mukateedzera zvese zvavaitaura kuti itai, imimi muri vanhu vakatirenewa. Saka vakatirenewa vese mucharohwa shamu 5. Vasina kutirenewa mongomira uko. Kati zvauya. Ndobva varohwa vanhu paya. Kanzi apa vairohwa nani ende akachipa command yekuti kune force yanga yabva Tanzania kunenge pabhodha reMozambique neZimbabwe neZambia. Ndingangoti ibhodha Zambia, Zimbabwe neMozambique. Pachifombo ndokwakabva group yanga yatobva kuTanzania futi yakatirenewa kare, yakatowira izvozvo kuti ndozvairi kuya kuzoita, ikayambuka Zambezi. Kuno kusina anoziva kuti kune vanhu masoja ari kuuya. Yanga ichitove nemakomanda ayo vachizoya vachiita take over pabesiri. Vaya vanga vachinzi vasungwa vaya vanga vasunungurwa manje. Vaita take over maposta avo vakutokomanda. Ava vanga vachikomanda vasungwa anakashiri. Kanzi right, takuenda kupi? Munonotongwa kuchifombo. Imi vasina kutirenewa mangomira kusa hamuna kurohwa. Hatina kurohwa. Basi munhu wese asina kutirenewa. Pachisina munhu anobvumidzwa kugara asina kutirenewa. Makudi makuenda kuchifombo. Ndopari kubvirira corruption yese. Because munhu anenge asingazive kuti zviri kuitwa izvi zvakaipa chii kana kuti chii, anongoti ndohondo yacho. Time ndobva vanzi vanga vari makomanda pano vanosara pano vanga vachafamba here vavo vakarohwa. Hakusi kurohwa futi iko kuuraya. Ndobva kwazonzi alright, imimi mese maka muri kumusha nevanga vari mubhesi munomu takatozoziva mumashure isu kuti tine vanhu vanga tichisaruta vasina kutirenewawo seisusu. Vese vasina kutirenewa, ndikati uyu haana kutirenewa ndezvaiita zviya. Zvainzi right, saka makutoenda kupi? Makuenda kuZambia. Mangwana mune muchitopinda but apa tisati tatomboita zvekuti ava vasvika, isusu tatichita system yekuti tinoenda kuna Zambezi totora material, tikatora material iri ikoko tounza toisa pabase pedu apa. Anozotorwa nevanoita basa rekuviga zvombo vachiviga. Saka this time takatozobva tapinzwa muchikepe
ndobva tayambuswa kuenda kumhiri. Tayambuswa kumhiri ndokutorwa futi ndokufamba manje takuenda kupi? Takuenda kuMozambique tiende unopinda pachifombo. Ava ndofunga vanga vatofamba manheru acho avo. Vafanira kunge vanga vatourayiwa kare. Vaya vanga vachikomanda patatiri paya.
Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya manya dakabatesa Zimbabwe, taigara mumako Zimbabwe, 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 manya manya dakabatesa Zimbabwe, vakomana vasikana Zimbabwe, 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 manya manya dakabatesa For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.